futhi bagede pedu saka kuti ndikusiye uchiende wegami wandiona wachitaura kuti amushana kuita zvaunosikana makazi omuzvezigami namuzosa akatanga akachena nyange maprezidendi edu chive chakatanga vakatosvibira uyu haunhanzviro kudzangu iwezvendibvabva umedevi mjira nekuchisango kusina dzimba kunenyamisoni watanga ivanyika unowana nopapachina nekusina mishamira zvakanaka ndakazve kudaro kandopangomira seka ndimire ndakapotama ndimire ndakapotama saka Siri kumanya kati siri kuita racing. Uripedzire maudiwe. Urumba kudwa. Kama chikoro ini? Kama simulilos. Izo ndandisira ngwarira skate. Yona hatidzidzisi vari wanishi. Kune chistudent teacher. Kada vanhu chichangova kachiri kucollege kachiri kuchikoro navanhu chechibetsera. Musikuti ndovane nhumbu zvinhu zvakareba unesenze. Vane respect maticha. Respect maticha nokudzidzisa vanhu. Nanga vachigara uri dofo. Temu yega yega unonga uri. Kana vanhu kwaicho student teacher. Kwaicho chichiri kuchikoro. Saka unofa wako uchikura iwe uri dofo stereki. Nemakaya. Because unoyesa maticha. Ngodi chistudent ndosaka usikateereri class. Iyo kati ticha iwo vasati vakutokuziva so senzeni wewe. Vanozivani ndogama class yose. Indi ndakatangadzika mwana wacho chiti chacho. Ndofora gara ndinotanga kuzikana mukilasi because rinenge risikazivikana chai. Sezeni unemusikanzwa. Unopaziva here. Kana kusipela panoti amai. Zvine basa riko zoindisa kupi izvozvo unoenda kwaunoda chingagoni chistudent ndo zvakagona izvozvo ndakangoona vanhu iwane respect chechibetsera misimulilo iterera ukaita respect unogona kuchikoro kuita zvinhu zvinhu zvinooneka manje zvauri kuita izvi unogara uri dofo uko uri dofo every time unonga uri last ndodada kuudza henyu zvandahwai zvataudzwa kuchikoro access forex unoiziva yekusenda mari iwa ndi une mukomana umwe ari kubhulawa yoya mukomana yeye watanga mukomana yeye ari kubhulawayo karikandikudza mukomana wako ari kubhulawayo kusenda mari muno muzimbabwe ukasenda $50 muno muzimbabwe kana kuti ukasendegwa $50 muno muzimbabwe munhu akusendera $50 iyo zvichikwira kana kuti akasenda $70 ane mukana wekuhwina mari yake yaasenda 50 zvichikwira asi unosenda muno muzimbabwe ukasenda kana kwamutarewe nemukana wekuhwina mari yako yakakwana yawasenda kwamutare. Serious iwe chisenzeni asi kunyepa wewe. Zviriko ku access forex vauya kuchikoro kwedu akatiudza. Wewe kuchikoro. Vauya kuchikoro vakataura kuti kwai kana munhu ukasenda mari $50 and above nemukana wekuhwina mari yako yakakwana. Tikatoisenda izvo chisenzeni ndinoiwina. Asi unosendera munhu ari muno muZimbabwe zvichitoiwina. Kwete ngoti ukasenda kamukana wekuhwina. Makasi zvena kuhwina kana usahwina. Asi pane mukana wacho kai wakakura wekuti uhwine. Okay, ipapo sezindopeka vandoko kugorera because kusenda mari kwai inonzi back to school promotion yachona. Kusenda mari kuSouth Africa. Kana uda kusendera munhu mari kuSouth Africa izvezvi. Unongobatirwa 7% yoga. Vaimobata 8. Kwake zvino vanobata 7. Vakadzika nedhora chete. Kwete $8, $8. Alright. Kana uchisendera ku-UK kana kuti munhu ari ku-UK achisenda munomu kwai £1 vanongobata £1 chete. Yoga pamari unotozama plus zvekwai iwe wasenda $50 munomu ukahwina mari iwe mari iyoyo yaunenge wasenda ukaihwina unosarudza chikoro 1 chaunongoda kuti chipuwe 1000 chiri muno muZimbabwe chaunodasi kuti chipuwewo 1000 iwe wahwina mari yako back to school promotion unosarudza chikoro 1 dati zvino ndezve access forex hazvingozi zvose saka iwe ungatonzida kuhwina unotozvidawo ini ndiyawazvidahwina ndokuenda kuchikoro kwedu ndati headmaster vape 1000 vakapuwa 1000 ndovapa 200 800 ndondipe mari yako ungani yangova 1000 yemahara musoro wako haunyasoita musha nditi
ndikatevera ndoti ini chitora 2 yemahara ini mundipe 8 yangu.